Hello. Eddy? Quase vai, magadinho. I'm fine, thank you. So Eddy, we've been speaking to your friends, Kwasi and Trimor, and they've been telling us about Zimbabwe. Are you from Zimbabwe? Ndinobva kuHarare. Oh, you're from Harare. I see. And I see you speak Shona. Do you speak Shona at home? Zvanzi namama ndinovhumira kutaura neShona. Nokuti Shona inonakidza. Ende futi pane mamwe mazwi asingangobuda nechirungu. Zvanzi namama tinofanira kutaura Shona kumba kwedu ende chirungu tozodzidzira kana ndakuenda kuchikoro. That's good that you speak Shona all the time at home. Your mother must be very proud at how well you speak it, Eddy. So what's your favourite thing about Zimbabwe? Chandinonatsofarira. Ndingangoti ndinofarira kuzorora nekutandara nevanhu pasinoendawo musha. Patakaendawo musha ndakanoona hama neshamwari dzangu dzese. Imi takatamba mahumbwe kusvikira ndatoneta. Yes, Trim was explaining to us about mahumbwe. This is when you play with your friends, right? Mahumbwe anonakidza. Ende kumusha zvinongonzi endai munofudza mombe muchingotamba mahumbwe ikoko futi. Ndakabhoikana patakadzoka. Oh, so you were sad to leave your friends in Zimbabwe? But surely you were happy to come back here to your friends Kwasi and Trimor. I see. Okay, Eddy, final question. Can you tell us about Sarura Kids? Nai. Saka inina Trimor naKwasi tine chirongwa chedu chiri paSarura Kids paYouTube. Tinenge tichitamba, tichifara, tichidzidzira zvizhinji. Kudzidzira nezvenyika, kudzidzira nezveZimbabwe, kudzidzira zvakangowanda. That sounds like a lot of fun. Fani chete. Zvanakidza zvokuti hande. Imi. Zvinotoda kuti mutongozvionera mega. Muchauya kuzotionawo paSarura Kids paYouTube. Yes, Eddy, I will definitely come and have a look at your show. You have a new one out every Monday on Sarura Kids channel, is that correct? Chirongwa chedu chinongobuda pamwe chete pavhiki. Musi weMuvhuro. Tozokuonaiwo ikoko. Yes, Eddy. Thank you for coming.